vanoisa hani, vanoisa chocolate yevakuru inovava. Hatina kumakwa. Inyaya yeunderstanding yonzwa kuti kana munhu akura anorespekta utano kudarika entertainment. Uchivaona kuchingoona ndaita musha. But mfana ukavava nokanda uko. Sa doctor anobva isa tu chocolate mbichana. Isimakura mazuva takakura mushonga wechikosoro watainwa pepo so wainaka. Zvokuti vamwe wako vakapiwa vachikosora waitozonyepera kukosora kuti unwewo. Waiza kuti wanzi mpei. Unoza ndikuruza. Levels and dimensions. So the two acts of God, the miraculous and the systematic. The miraculous, he said, let there be light. Systematic, he created the sun to provide light. Saka kana uchida chiri muremu ye systematic, you must know what to do. Kana uchida kubenefita systematic, so chona kwani solar power. Solar power iri kubenefita from the sun. Aisi kubenefita from the first light. Yakanti na mari let there be light. Man is working with the systematic version on the ground. My earthly issues anunyanyo demand knowledge more than prayer. Sachona vana vadi kutidza kana marketing vadangona matiro zvanotengesa zvifambe. Ana research on the ground. Time mtiswa marketing onzo baba vedu vane zodzo na matai baba vane zodzo. Zodzo riripo. But you must know, get knowledge on the ground. Amen. The systematic yaita kuti vanhu vatize kuchechi avadi kuudzwa zvekuita vada kunamatirwa. Is a great man of God akunamatira zvinofamba. That's true. Minamato inokosha. But chinzwa ka munamato vanoti anointing yakafanana nepetro. Mota ikaiswa petro shuwa inofamba. But munoziva here futi kana kuti isina petro inofamba ukaipusha. Aize. Ukatopusha mota uvasaringiro mtauni inopinda isina petro. Kune the systematic, kune chinotoda oil. Kogoita zvekuti you can have manually and things can still work. So Mwari vakati let there be light. Do Mwari mumwe chete akasika zuva. Anosikire zuva iyapo to let there be light. Adi ngoti kana light iri kwa zuva rine basa rei. Ari kutoziva kuti this kind of light harina source parinobva, which is a miracle. But ndaakusika zuva rino create a light rine source, which is the sun. Source ya achievement pama earthly issues anoto demand academic knowledge, discipline, understanding. Discipline una unachoona understand academically unachoona uzio. Ulingoti I believe God for a miracle. Kuna imwe miracle yekuti anotodzivisa mwari wacho kuti iitike ndiwe. Okay, I'll help you this way. Pakanzi kune murume ari kumusoro. Vanhu vangopiwa warning. Kune mumwe afamba achirepa vanhu achipanu pamiri kumusoro. Vanopanika panapa kana zvataurwa vakadzi. Nokuti ndo vanoita nhumbu. Murume kana whether wakangwara hauna haumitisiki. Your nature is your defense. Systematically you are defended. Kana pakaita munhu ari kumitisa vanhu stereke, iwe hauna kana pressure nazvo. Hakukwanisi. Kana akatotry hazviite. Why? Your system yakatokupa an answer already. There are systems on the ground we need to know. There is knowledge we need to acquire. Vanhu vari kunamatirwa ende vanhu vanzwa kuchinja machechi. Pastor wacho anenge ana power. Takaenda uya ana power. Kune zviri muremu yemiracle. Kogoita zviri muremu iri systematic. 1 Kings chapter 17 verse 45. Murume anonzi Elijah anamata pagomo. Ataura kuti ndiri kunzwa kutumira kwemvura zhinji. Akapfugama akanamata. Akawana revelation yekunzi tuma muranda anotaridza towards the sea. Sea water imvura yakanaya. Iye ati ndiri kunzwa kutumira kwemvura ichanaya. Rain ndomvura ichanaya. Water imvura yakanaya. But paati ndanzwa kutumira kwemvura zhinji which is rain. Aifanira kutarisa mudenga. Kuti uchaona makore uchaona pachiitika zvakati. But akatuma munhu by revelation yekuziva kuti kune chinonzi water cycle. Vazhinji vanhu vanobvunza kuti mvura inobva kudenga.
inobva mudenga. Rimwe date aisavhela kuenda kuSouth Africa. Iri mundege. Remu yatava tiri kwakusinganayo. Makore anga ari pasi. Ndopandakaziva kuti mvura ibve kudenga inobva mudenga. Asauziva. Ukapinda mundege kaona kwamunoenda kuchinzi kuri kunaya. Kunotozonaya kutodzika makunomhara nokuti munoenda above the clouds. Saka uyu paakati ndiri kunzwa kutinhira kwemvura zhinji. Akatuma munhu kunotarisa kumvura yakanaya, sea water, achiti pane mvura ichanaya. Kuda kuti ari kuti there is already a connection yezvinhu zvakaitwa pane zvinhu zvinoda kuitwa. Kuda kuti zvakaitwa kudhara pakava newater vapor zvikarilisa. Maclouds akazara, mvura inoturuka. Kune water cycle, which is a system. Nyangwe anamata akacheka the system in the cycle. Kureva kuti kana parinoti muranda paakadzoka ati ndaona chinenge chibhakera, like a man's fist rising from the sea. A man's fist chibhakera chinorepresenta kubata. In other words, evangeli ritaura ukatiri spiritually kuti zvinobatwa nemunhu zvinokonekta zvaanoda kuitirwa naMwari. Ndaona chinenge chibhakera, like a man's fist rising from the sea. Mvura inonaya, it falls, it does not rise. But ari kuti ndaona like a man's fist rising. Kurati there are systems ekuti as long pane chaita rise, automatically something will fall. Kana pasina chaita rise, forget about what will fall. Because it's a system. Ndaona chinenge chibhakera chichisimuka rising from the sea. Why? Vakamirei mvura ichanaya. But vari kupiwa confidence nezviri kusimuka zvichienda mudenga, iyo vakamirira zvinobva kudenga. Kurati pamwe kazhinji zvawakamirira kuti zvichaitwa nedenga zvakatomiswa nekuti pasi pacho uri kuitei. Kana Mwari achiti I'll bless the work of your hands, don't try to pray about it. Make sure your hands are working. I will bless the work of your hands, not your prayer. So make sure kana wakuda that blessing, your hands must work. Umira kutaura ndimi bata. Zviri kuropafadzwa usimunamato kubata kwemaoko. And Psalms 23 inoti anozodza musoro namafuta. Chinonzi musoro hausi uyu, ma-ideas. Unopiwa an anointed idea. But kana wazodzwa musoro namafuta, chinofashuka chi? Mukombe. Mukombe ikapu kurati zvaunobata zvinobleswa nekuda kweidea yakazodzwa. Saka idea ikauya ikaropafadzwa, uku kusina mukombe wakabatwa, ndiwo uchatofashuka. Ngemati chabata gore risakupinda. Ukanzwa pangonzi year of increase, itya kana usina zvaunoita, nhamo inowedzera. Nokuti panongowedzerwa zviri kuitika. Kana ndokutipa ka. Ndokutipa. Ukanzwa kuti year of increase tisa. Kana usina zvauri kuita unokuwadzwa. Wese vakati year of multiplication, men say multiplication is dangerous. Billion times is zero. Saka kana zvikawanda sei pasina iripo, unozvisa kuti zero ndiyo. Shauri kunamata kuti Mwari itai. Chiri mumasystems here, kana chiri muremu yekuti automatically God will just do it. Mwari akaburitsa vanhu muEgypt kuti vaende Canaan. Changa chakaropafadzwa Canaan iland. But vanhu havati vakapinda Canaan votanga kutoguta, vanofanirwa kurima, they must till the land kuti va benefit the blessing yakaiswa muground. Promised land haisi promised fruit, iland, which means you must learn to plant a seed to get the fruit. Mukapinda Canaan mukasarima, munofane nzara mnzvimbo yakaropafadzwa. Sachona some people vana Mwari vakaropafadzwa, but hapana iripo. Why? Vari kuCanaan havarime. Vakangomira kuti Mwari unoita zvinhu, unofira imomo. It's a promised land, nzvimbo. I love to repeat this. Ndakazitaura nezuro. That's Deuteronomy 11 verse 10. Mwari asati apa vanhu land, akapa vanhu information iri valid kuti vave good results on land. Hakuna chinobhowa kuti une land but une nzara. Amene Zimbabwe kuninzwawo. Hakuna chinobhowa chekuti you own the land and you are hungry. Ivunaro but nzara ndo vakuru vari kukurova. So your problem is not owning the land. Knowledge iri papi. Deuteronomy 11. Mwari akambopa vanhu land. Zveland hazvishupe zvirimo. Mwari akambopa vanhu land. Vasati vasvika ikoko akavapa the valid
information inopedza hunger in that place. Deuteronomy 11 verse 10 now read. For the land that you are now entering, take possession, is not like the land of Egypt, from which you have come from, where you sowed your seed and irrigate it like a garden of vegetables. But the land that you are going to take over is the land with hills and valleys, which drinks water from rain and heaven. Vanhu kwavari kubva kuvairima, kwavari kuenda kupromised land, vari kunorima, chichangova nedifference. Uku vairima vachita irrigation vegetable gardens, uku kwavari kuenda vakunova commercial farmers, uku vanga vari masubsistence, vaingoita zvekwavo zvemhuri yake. Mindset iyo ikasashifta kumaZimbabwe nzara ipere, land iripo. Why? Tagara tichirima even tisina land, ndokurarama kwedu kumisha uku tinorima. But pamisha munhu anorimira mhuri yake kwete nyika. Saka munhu kana azopiwa task yekurimira nyika, number one thing, afane kuva selfish. Anofanirwa kumotivatewa nekuti Zimbabwe must not go hungry as long I got land. But akumotivatewa ne-nation at large. Varume kubva pa small scale uchienda pa large scale, panotoda shift of mindset more than ownership. Why? Saka uchaona kuti munhu akatozopiwa even dhizi racho rekurima, harime anotengesa otengera mhuri yake hembe. Why? Haana mind yenation, ada kufita achiri kurimira zvemusha iye akapiwa nyika. Mindset ndo hanga kuita land. That's why Mwari pachaka achipa vanhu land, akati uye kuma lessons kuno kwamakuenda pakashana kuEgypt, kwamairima kumareserva, bambaira dzako, nyemba dzako, otengera vana bhutsu. Apa maakurimira nyika, kwaHarare havana ivhu vana, rimai nyika ipone. Iwo rima tuiti twako cheka nejeko, otishotesa chingwa. Ononge pane mweya wechina. Na Mwari akazviona kuti munhu ashifta from zafana. That's why marriage is meant for men, not for boys. According to God, marriage asiya wakomana ndevarume. Murume achasiya baba namai kwete mukomana. Why? Nokuti ukaipinda uri mukomana, chikomana china responsibility, china joy. Boys and men zvinhu zvakatosiyana. Ana baba vanhu vakadzikama zvekuti anonopfeka ape mapushi vanenge vachichena, but boys anokwikidza majini momari baba. Iyo zvinoti yakuraya mhuri yake nemajini. Ameno andotobata. Kana one man who are responsible enough to take care of the family, kana uri boy azviite zvese zviri centered on you. Sazoona even shamwari dzako dzikadapenda bhora sana, havana need yekuya vachinoka kuti vakushedza, anokuridza kodhi vari kunza. Iwe uri mumba nemukadzi, unotodaira uchiri mufesi, ende unotobheja kuti kwese kwaenda dhibari ndoenda ione mhuri. It's not meant for boys, it's meant for men. Why? Boys and men, it difference in mindset. Kwete ndevu umukatu nokuti kune madhara boys futi ka adala jonzo ane vasukuru boys boys retona. You shift your mindset kwete age. So the acts of God are in two dimensions. He acts in the miraculous way. That's why akasika munhu kubva kuivhu, but ada kusika mukadzi wemunhu akadhila nemunhu wacho. It's now a system. Pane source yekutora mbabvu yemunhu, but pekutanga pana Adamu apatorwe mbabvu kuunganidza mavhu. Zvireva kuti kune level yaMwari ye-creative ability, kogoita level yaMwari yekuti he forms things from the systems. Zvizhinji zviri panyika zviri musystematic form, ende vanhu vari kuzvikwirira mugomo vachizvitsvaka. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, munotoenda mugomo. Mwari uchiburuka imomo umuwane. Why? Wakatadza kuti balance is systematic. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asanowanikwa kumaraini kwavo, utoenda kumufakosi. Imbomira kuenda mugomo, enda kurokesheni. Wakwavari havasi kugomo. Why? They are now in a systematic level. Chauri kutsvaka ichi chiri musystematic kana mumiraculous. Where somebody shall put it, I believe God for a miracle. Sometimes you must believe God for instructions so that you know what to do. Yakuba John chapter 9.
munhu akasangana akaonekwa najesu ari bofu haana kuona paakaonana najesu, akaudzwa kwekuenda akazodzoka achiona kuti pamwe pacho jesu haakuporesa, anokupa instruction yokuti ukaita unopora. Luke 11:17 varume 10 mapere mbudzi vakati mwanakomana waDhavhidhi tinzwirei ngoni. Jesu haana kuti mapora kondora vaida kavanorwara, but Jesu akati kuti go and show yourself to the priest. It's an instruction, assignment. But vari murodhi kuenda ndopa vakanoti vapora, kuti kune imwe healing isingade kunzi you are healed. Inoda kuudzwa zvekuita, then you discover your healing. Saka uchiona pane zvawakatonzi ita hauite nokuti une mezi pamwe pacho ipapa ndinoona unzwa ngejesu akaita off topic. Vati tinzwirei ngoni kwete titumei. Sandanga hanzwe vanhu vari kuda tsitsi yako vapa basa. Go and show yourself. Ari off topic, but more off topic imomo vakadiscover healing yavo. Let me warn you and help you. Mwari havataure zvaunoda, vanotaura zvavanoda kuti ude, nokuti ndo zvakakunakira udarika zvaunoda. Mwari havataure, vanhu vakamborumwa nenyoka murenje vakati Moses taura Mwari wakabvisa nyoka. Ivo ndo vari musango murenje vari kurumwa nenyoka. Woti Mwari ndaabvise nyoka dziende kutaunira. Anofanira kubuda ndiani because vanhu vari musango mune nyoka vorumwa nenyoka. Woti Mwari ngaabvise nyoka dziende kutaunira. Saka Mwari akati aiwa imi ndimi tori kumareni kwenyoka. Saka tautongogadzira imwe ngatidzowanda ndokumareni kwake. Moses gadzira imwe. Moses ndokubvaisa nyoka padanda, vanhu vakanzi ukatarisa nyoka iri padanda unorarama haufi. Vhangeri uri asina kuchipa bhururu. Uri kunzi ignore dziri kufamba idzi. Tarisa isingafambe. Ende dzari kunzi ignore pamwe pacho yatombokumonerera kuko. Wanzi siyana nazo tarisawo. Saka pane vhangeri rekuti isafocus pana Kristu ka. Iwo zvati dhora rashuta. Wanzi siyana nazo zveikonomi siyana nazo. Tarisa pamuchinjikwa. Wanzi wati randi mara vakachaita kuti siyana nazo. Kuti vhangeri kuti handa kuchipa. Zvekuti ufuri kuita mari siyana nazo tarisa pana Kristu. Yazoti 10kg payava. Vanofundisa vari kuti rambai makatarisa pana Kristu. Zvakasema price. Saka pavakatarisa panyoka iri padanda vakararama. Ukaverenga zvakanaka Mwari haana kubvisa nyoka. Akabvisa mari results ari negative. Vaiti vakarumwa vaifa. But pavakatarisa nyoka iri padanda havana kufa. Why? Nokuti iri padanda inorepresenta kufa. Yakafa artificial waifamba. In other words, solution inenge problem. Solution yakafana ne problem inyoka chinobatsira kutarisa imwe nyoka. So you see there are times yekuti Mwari akakupa solution ikafana ne problem hauponi. Moses akaberekwa muslavery kuti abuditse vanhu muslavery. Iwo nomunotarisa munhu ari nani kubuditsa vanhu muproblem. But Joseph akatozobuda mujeri nekuda kwemumwe musungwa. Kana ari Ruth akatozororwa naBoaz nekuda kweimwe shirikadzi yange akafirwawo futi. There are times yekuti solution ikaiswa panenge pane problem haupone. Pamuchinjikwa chaipo Jesu akati kune bavha wandi kuenda kudenga, imwe haana kuidaro. Yeti dziri tu dzine same opportunity. But imwe ndokuka yakagaya kuti tese takarovererwa so anokuendesa kupi. Iye atoriwo pama1 atone minzwa mumusoro nditori nani. Imwe mbavha ndiyakandiri kuenda imwe haina kuenda. Why? Nokuti aita akatarisa kunoti hatsana vari kutoro. But there are times yekuti Mwari unounza solution iri muremu yezvauri nezvaunoona. Saka tona Mwari akaraisa a prophet or solution munyika medu we don't trust. Wazitomuziva. Saka hazviite. Mufesi. Yeti munhu waMwari waunotenda wekure iye anotobvawo kumarani ikoko, anotozikanwawo futi ikoko. Kana ari Pastor Chris Nigeria vamuratidza naye vanotomutikidza. Yototi Pastor Chris anotobatikidza ane chechi. Osa vanhu vanoziva vanhu. Anotiti jekisa. Marani kwakuti munhu anomuti jeki. Ati jeki so vari kurova. Unoti kutaira Jesu kwakuri nyorere. Dai akaberekerwa muno, akatangira basa muno. Madisciples aiva nomunetsa kuwana. Muno. Imagine munhu ungouya uri pabasa obva kuti siya basa nditevere. Munoita nezvei? Ungofamba. Unezonoti tanoda uraya mhuri yangu. Jesu aingofamba achisisa vanhu mabasa. Kudai basa tere.
Siya Sunday. Imagine when again nakumba vanodza mai wao. Ndazosiya basa tinda. Vale blast vanokufamba naye. Ikopara. How much imagine now? Asiri nyore. Magara naye pasi Jesu makumubvunza mudhara. Titakukuteera imanje saka mission yenyu ndei. Tandakaya kuzofa. Satokuteera wofa tozodii. Anyway, regarding Jesus. So the same God, Agati, let there be light. He went on to create the sun to provide light. 2 dimensions of light. The first light without source. Second light from the sun. Saka pesa pa unochaga zvinhu muna Mwari, make sure you got this understanding. Chauri kuda chiri mu miraculous realm kana kuti mu systematic. Pani chinofanirwa kuva ne source. Kogoita chinongova miracle. Chekuti achitsese kuti zvafamba sei Mwari vangokuitira. Kogoita zvimwe zvokuti vanoita nokuti pani patiri kutangira. Jesu paakaisa munhu mavhu akamutenda unogeza. Ari kumupa reason yekuenda kunogeza. Why? Nokuti tsana pamwe wanga wageza kudhara. Saka vakaita dhaga vanogona kutumika. Also that time zvokuti panoiswa a reason to do it. Imagine murenje vanhu pavakapiwa 10 commandments vakanzi usaba. Zvazviri izi kuti varegere kuba nokuti hapana chekuba. Musango. Saka pane pamba kuti unyesoro vhangeri rinokupa advantage. Kunge mazuva atiri kuparidzana. Amavhangeri tiri pari nani? Hatina pressure steering. Vanhu vaifanira kutendeuka vega. But ndiri kuona zvitoita worse. Because mazuva atiri kutadza chaipo kutadza kwaoma. Why? Nokuti kutadza unofanira kuva nezvekutadzisa. Kuti ukeche unofanira kuita mari yacho. Unwe mari yacho. Urove munhu power yacho. Mazuva ano hakuna. Unoona kusvika usina kutadza. Kwete nokuti haufaniri kutadza. Hauna zvekutadzisa. Vanhu vakutadza ndikutaurira. Mubvunza kuti wambotadzei asi hapana. Unotadza une mari yacho. Unorova munhu une power. Uda kudada unei. Uda kunwa iripwe. Nokuti vasakwereteswa ndaona vari vadoko vasina kutadza. But environment yari kwakudaro. Kutadza kwakutonetsa kutadza. Munhu hana mati. Yet it is advantage. He said, let there be light. And there was light. That was the first day. Saka zuva iri rakauya madays ako. Saka kana munhu akunamata Mwari kalenda rake haritangire pana sun, SUN, controlled ne earth. Rinotangira pa spiritual understanding. That's why I chose to help my brothers from the Sabata. Kuti nzwa nyaya kuti 7th day Mwari vakazorora, it's biblical, it's true zvirimo. But the truth is vakazorora kubva pa first day. Saka day ravakatanga kusika pakusina zuva. Madays epanyika anotangira pakuti how the earth rotates around the sun. Saka kana tichiwaniswa Saturday nezuva iri nekalenda takatononoka ne 4 days. Nokuti zuva iri rakasikwa day number 4. Kurati pamuri kutobata Saturday pamuri kutobata chiri chipiri. Aizoka. Alright, mira ndikupe zviri izi. Anotenda Bible chikora Mwari rezvokwadi. Joshua nevaGibeon, Joshua chapter 10. Akataura kuti zuva ngarirege kufamba ngarimire pariri papa. Zanzi paka zuva rakaramba rakamira. Kwenguva inokwana zuva rese. Kureva kuti Friday haisisiri Friday. Takadzorwa mashure naJoshua. Unless kana kuti Joshua anambodaro. But rinoti akatodaro. Alright, pana Joshua pamaopanzwe. Hande kuna Hezekiah. Hezekiah abvunza kuti ndipewo chiratidzo chekuti ndinorecover. Zikanzi aiwa richatodzoka futi mumashure. Saka Saturday haisi Saturday. According to Bible haisi. Ene zvikagumira pakuti Saturday takuvara nokuti tinotangirwa nedzimwe nyika. Kare Mwari ainamatwa ne certain group vaIsrael. Mazuvano anonamatwa nevanhu vanotenda vakaparara nyika yese. So we must get a common revelation, more than one thing chinoti separator. Zvafanana nokanze noparidza kuJamaica. Vese yekuti makawa dzakadai dzakadzojiwa dzakati iwo atombojakana ne1. Kungoti ukapavhura kuti handiyoyo muri kurova. Service yapera. But you must get a revelation concerning the church spiritually. Alright, physically, mukadze kuti kana dzadya dzinozeya. Ndodza muchadya. Dzinodya dzisingazei musadya.
dzinozeya kana dzadya ndo dzine mahwanda akaparadzana ndo dzinodyiwa pakajeka wani. Mhuka iri hwapa iri common pasi rese inodyiwa is the word shoko. Why? Nokuti ine mahwanda akaparadzana Old Testament neNew. And kana waiverenga zvawanza hazvisizvo nokuti zvanzi kana yadya inozeya. You must meditate upon the word. Mhuka yacho ndiyo iyi ine mahwanda akaparadzana. And kana waidya usati zvawadya ndizvo. Learn to regurgitate, to meditate upon the word. Dzinodyiwa ndo dzinoti dzikadya dzinozeya. Kuti kana wanzwa shoko, the inner man, the spirit man must meditate upon the word. So kana usina meditation, une understanding, unokonzera chaos. Nokuti munhu wese averenga Bible anorinzwa. Ende ukatorinzwa yato mistake. Ukariverenga unofanirwa kunzwiswa naiye. Ukangonzwa wega watoti kuwadza. Usibofuka kuti munhu wese akaverenga hanzwa anonzwa. Zvakanyorwa apa isiriyo nyaya yacho. Handaverenga vhesi ndichida kutanga kuparidza. Ndikapedza vanhu vadi kuenda kuti hata zvinzi vatonzwa mangwana. Ndapedza vakutomira nditaure zvandisina kuverenga. Kuti vanoda kunzwa zvisina kunyorwa. Zvakamira vanhu vese zvisina mbonyorwa. Zvakanyorwa ndaverenga kavasi kuenda. Vakuda zvimwe zvisina kunyorwa zvacho. Ndozvamiri. Ndozvanoziva kuti ndoshuwa manje. The miraculous and the systematic. Ndanzwa kuti ndikakwemvura zhinji muranda akatumwa kunotarisa kumvura yakanaya. Why? Mvura ine water cycle. It's a system. Unofanira kutarisa kuti zviri kuitika nemisako yacho. Nokuti ukabreaka the cycle, chinhu chiri musystematic hachiitike. Asi kana chiri mumiraculous realm chinoita. Why? Miracle source yacho is the word of God. But chiri musystematic, you must know what to do. Ziva zvinoda kuitwa. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Takapa ndogara chipa example yekumunda. Vanhu vanodzinga mhuka kumunda havachaswera kumunda. Munhu anofunga kudarika mhuka. Akagadzira chimunhu chinomurepresenta. Chisingataure, chisingafambi. Chinongopfeka headso chiri chewaya chakanongedzera shiri. Hadzipinde. Why? Nokuti hadzifunge semunhu. Dzinongomira musaidi memunda dzotoudzana kuti anobuda manje manje. Amira anoneta munhu anobuda manje manje. Abude, anete, pungwe. Dzinotofenda dziri musaidi memunda. Dzichita chabuda. But pakazoya munhu akangwarisa akadziparidzira manje. Ndauya word of deliverance munodya chete. Da kubvisira problem yenyu. Tipei ma 20. Dzinobvisa chotakurwa dzobuda dzodya. Dziona kunge munhu akatumwa. Gamba chabviswa ichagara achishanda even chirimo. Unomboziva kuti Satani hatatse Mwari kushanda. Rega nekumashure. Akamboita mubvunzo kuti Satani uyu akatangira papi. Bible robva rati iniquity was found in him. Pakuti akava developer pride. Akafunga kuda kutora chigaro chake kuisa pamusoro pechigaro chaJehovha. Satani haana kubatwa nedhimoni kuti ave Satani. Origin yaSatani haisi demonic, thinking. Kurati kufunga kunodarika demoni power. Nokuti Satani kuti ave Satani haana kupindwa nemweya wetsvina. Akafunga. Kufunga kunokuita Satani. Kufunga. Satani haana kupindwa nedhimoni kuti ave Satani. Kwakusati kwaane madhimoni zvakatangira paari. Ndiye akatozi recruiter. Kurati paakava Satani kwakusina kana mweya wetsvina. Saka akava Satani pakuita sei? Thinking. So Bible richiti as the man thinketh, so is he. Kufunga kune nyaya. Saka battle yemunhu na devil, message inotanga yasvika mind, thinking. But paridzwa so unongochita havasi kutaura Yesu maomero akaita zvina. Ungoparidzawo so thinking inokurambira. Saka Romans 12:2 ichiti your mind must be renewed, kwete removed. Renewed by the word. Kuti mind yako iri corruptible already nema systems on the ground. You need renewal with the word of God. Kuti uve the right thinking, right belief, unotoda renewal of mind. Saka to corrupt dzinotenda zvisizvo. Imagine munhu nyange munhu achida kubudirira. Get this example. Munhu achifamba so kamuti nyoka iyi. Abvunze kuti kupi anongosvetuka because ane fear ende chiri mari chekuti ukanzi nyoka itori pandiri. Hakuna nti nechekupi. Munhu akangonzi nyoka anosvetuka. Unogonosvetukira kwairika.
but inyaya kuti ndozvawaka program yaenda pakangonzi nyoka iri pano. The same person ukamuti $100 yonzati kupi anzati mari iri kuri but nyoka pano. Mind yakatoprogramwa kubhiridza kuti disaster is ready for me, success is still far away. Mind yedu kugadziriswa. Tine zvinhu zvatakatenda tichifungidzira kuti pamwe kuva nepersonal discipline kuzvibata gamba kuri kuzvibatirira. Self confidence inototenderwa neshoko. Ende kuzvida kuti one vhesi yacho ida mumwe wako sekuzvida kwaunoita, kuzvida kunamata. Kumwe kusazvida kusi kuva nediscipline, kuzvimwe china. Self confidence kumbotenda kuti zvinoita. Mwari akandisika nechikonzero. But hepano pane nyaya kusaziva the acts of the apostles. Now the acts of God that are in two dimensions, the miraculous and the systematic. Munhu wese ari panapa anombosikwa naMwari. Hasi mamira okuti Mwari wakangoti puka ngapa ni munhu. Vanhu vakaberekwa. Vakasikwa ndakanzwa ini 2, Adam na Eve. Zori kana uchinzi Adam pamwe ndiwo tokatifunza ndi wakasikwa, but kana usinganzi Adam uri mu group rese rakaberekana. Zodai mudhara wako asina mborora zvaipera zvakadaro. Mwari angasikapindire kuti angomugadzira mukomana mamudzvanyirira. Vakasaroorana zvatobvara. Why zvakaiswa masystems? Saka chiona mufanira respecta mubereki wako. Akangodhinikana kuti anchada kuroora. Even Mwari achida kuti uya uchauya. Mubereki anokosha. Ndikuti kutipa uendewo paholiday neshuga. Woti murera kamira. Yavosiyana nazvo amena ako ndikutokutaurira. Ndangoti dora ngoita bachura zonetse. Dai usipo enda pana complain kuti aupo. Vanhu vari Africa. Dai usipo hapana kana imboti chose hapo. Zvaipera zvakadaro. Saka noiva nokushanda kutendwa. Vakaplay a role. Yekuti ngirozi haikwanisi. Why Mwari angasisiri mulevel yekusika vanhu. Angangosika vanhu tu akapa word of command kuti berekanai. Vakasaberekana ndizvozvo. Amboti amanonoka kuberekana ndangadzira wakomana. Hakuna. So you must learn to respect your parents. I've got this to teach people. It's from my own research and understanding. I don't think kuti kana une mweya wa Mwari ungave nemweya wekuti kana kune vamwe vanokundikana muzvinhu zvaMwari uve a voice that speaks negative to them for the sake yekuva nepride kana mbiri nekudii. But the truth is kana une mweya wa Mwari chese chaunoziviswa naMwari singazikanwi nevamwe haisi nyaya kuti you are too intelligent. It's by grace. Chese chaMwari chaunoita kana kwanza unoziva stereki inyasha. Hakusi kungwara kana kuchenjera dzingori nyasha. Saka kana kune vamwe vakakundikana hauna right kuvatuka. Why? Get this revelation. Kana kune munhu akakundikana muministry, ini ndiri muministry, ndikasakundikana that way, munhu yeye kwandiri hasi failure, is a teacher. Nokuti akandiratidza kuti hazviitwe nenzira iyoyo. Nokuti dai asina kukundikana iye haipinda ipapo ndini. Pamwaona kundinzwa. The good Samaritan akabatsira munhu anga akapondwawo. Munhu akapondwa uyu akaitira mufundisi favor. Nokuti munhu uyu akapondwa murodhi yekuchechi. And akangoti achipedza kupondwa mufundisi ndokupfuura nepo. Zora dai muchinda asina kuenda ikoko musi wepaipondwa pastor. But the pastor vakasvikopfuura vachinyenyeredza. Osapati patinoignora mwanhu waMwari kana vari maproblems. Yeti vakapinda muproblem kuti tisapinde muproblem. Hauna undinzwa iwe. The good Samaritan akabatsira murume anga akapondwa. Murume akapondwa uyu akaitira mafundisi favor muRevhi nemupriest vaishandisa same road. Vakatopfuura vakaona munhu apondwa. Kunoti dai murume akati nhasi handiende kuchechi paipondwa pastor, matsotsi anga ari murodhi iyoyo vaingomirira chichatanga kuuya. Saka ufanira kunyenyeredza nekutaura negative kune vamwe vari mufailure kana vari musame road yekutenda. Hauna mbonzwa iwe ndodzokorera futi. Road inotaridza kuti munhu aenda kuchechi ikoko nokuti muRevhi ndo yaanoshandisa iroad yekuchechi. Kuti kana tese tiri musame road tine kutenda kumwe chete, kukundikana kwemumwe hakushambadzwe nekunyadzisa vanhu. Why? Nokuti paakundikana he has become a mentor for us not to fail that same way. Saka mu Christian walk hamuna ma-failures, mune ma-mentors. Amene kana uri unoda kuwatuke zvako. I chose to differ. Kukundikana kwawo kunobatsira ndizive
So to me, it's not a failure. He has become an example to me. So that, and the point, when I church day roro. Pastor, what the Ghanaian say, do I shake up my one? So the same road. They are become examples for you not to fail the same way. So learn to respect each other. Bona kudzidza mukukundikana kwevamwe uregere kutaura zvinonyangadza nezvakaipa pamusoro peupenyu hwavo. Why? They've been made examples for you to learn, not to follow the same way. Kana une nyasha zhinji unamatirwa vamwe nekuti iwe unodawo kunamatirwa. Wese respect as a general from the Bible, animal areas are weaker and need our favor and prayer from others. Abraham chaiwa wakanamatira Sodom. Aitoziva kuti vanhu vacho havana kumira mushe, but ainegotiata naMwari. Why? Ane a heart of a father. Saka achinzi baba Abraham. Munhu anonzi baba nyange vana vaine musikanzwa ane a heart to protect and to nurture in the right way. Don't be a father who mock others. Abraham aitoziva kuti kuri kuendwa kuSodom kunoona anoshereketa wakati aiwa Mwari ndoda kumboita intercessor umukomuka vanawo vamwe vashoma. That's the heart of a father. Why? Nokuti newo une vana ende murwendo rwako rweubaba une ma-issues. As long uri alive, vanotaura shona ndovada vanotiseka urema wafa. Don't mock others. As long uchiri mupenyu, you can fail the same way or the worse. Unondopinda mahwanari worse kudarika wangu wachinongedzera. Handisi kuti vanhu havatsurwe, but ndiri kuti vanhu havatukwe. There is a great difference. Kutsura it's out of love. Kutuka it's out of pride. Ndini ndineze kwete batsotsesa pada zozikana. That's pride. Kana une mweya wa Mwari nyangu achikundikana unotsura utuke. That's the love of Christ. Ilo la Mwari tunaita kuti it's good news. If good news even to a prostitute. Kana manze ende munoparisa the gospel. Gospel zvinoda nhau dzakanaka. Hatisi nhau dzakanaka munodza uri kuti muchatsva. You tell them the way out. Kuti kuna Kristo akakufira, come to him, repent, he is ready to welcome you. Iye Mwari kana akafira vanhu, iwe nwasha today. Jesu akafira munhu wese pamuchinjikwa, iwe unotoshout vanhu vacho vari kundikana. Iye Mwari hana kuwapopotera, akaburuka akavafira, iwe unowashauta. Thank God hausi Mwari. Ucharwadzi wako kudenga waona imwe timu yapinda. Akudenga kunenwizika. Kuchapinda handimbavhena na Jesu tiri kuenda. Funga kwako wakabirwa unonzwa sei? Ngoti uri kudenga ukatenderera ukadziona kuti but akambondivhara laptop mfesi. Ari kunoko. Mwari awo matongerawo. Ndira Mwari denga. Arisire chechi yedu kana redu. Tino kune mwana ne wrong mindset yekuti kana usingapinde nekuchechi kwawo. Hauna mati, hausi serious. Shika wakupinda ikoko. Chinongoita kuti usazive kuti uyu hana mate, inyaya kuti hana mate iwewe, chete. Ukabvunza mudhara unoshokwa. Vakadzivisa munhu aidzinga madhimoni. Vakauya kuna Jesu vabvunza kuti vacharwa kumusana kuti maita bhomba mudzivisa. Zvikanzi aiwa iyeyo nyangwe musingazivane ari kurutivi rwedu. Ngwarira kuti une vanhu vaunodzivisa basa raMwari. Vari kutorecognize vanedenga kuti they are doing great. Remember, pama awards yekudenga ukazvitarisa, John the Baptist akanzi the greatest among the prophets. But ukamtarisa pama prophets ese, he died as a failure. He was beheaded. Ani miracles akaita ere John? Ahana. Ani mbiri yei yekudyawiza. Jesus was the greatest among the prophets. Warira kuti unogona kutaura John zvisirizo. Kuti hari kuswera achiparidza ari kumvura kana minana toda Mwari wa Elijah. But he is greater among all prophets. Why? Pakauya Jesu ndiye akaita usher Jesus into ministry. Akataudza vanhu kuti gwayana rinobvisa zvenyika. He pointed people to Christ. Every miracle iri lesser than salvation. Do you know that you can make hell wakanamatirwa ukapora? Nokuti kupora hakusi kupona.
nemavanga ake takaporeswa, neropa rake tinoponeswa. Unogona kubenefita kumavanga ushaikwa kuropa. Sawakanzwa verse 5, when I see the blood I will pass over. Kureva kuti kana mukasai ropa pado, mukaimba nziyo dze worship, munofira mahara worship imo. Mutumwa haasi kuda kunzwa any song. Ati when I see the blood, which means you must have right application of the blood of the Lamb. Let me finish this way. Chauri kuda chirimo muna Mwari. But the problem is kuti uri kuchitsvagira wrong realm. Kune chiri ku Miraculous, kogoita chiri ku systematic. Ndane 42 years. Makrusade aitwa mazhinji ndaendako. Hakuna kwakanamatirwa dofo rikaita engineer. Vafundisi variko vari very powerful. But azviite kuti usina chawakafunda ungonzi be a doctor in the name of Jesus. Wotoenda parinyato takutotanga takanamatirwa pakrusade. Haupinde basa. Zviri mu system yekuacquire knowledge on the ground first. Hauna driver's license, unamatirwa unzi driver. Unotiuraya. Sachona hivi mbaruchagwa mumabasa. Vanotobvunza kuti unorigona here kwete wakanamatirwa here. Munamata is qualification yebasa. Grace kubasa ikoko pandonge basa racho richizikanwa. Mwari havana kukanda dombo ranga rina David. David akakanda dombo nokuti anga aina Mwari. The system yesling is a human skill. Grace is not to miss. The system yesling it's man's skill. The grace is for David not to miss. So grace is available, but you lack skill on the ground. And you are still praying instead of learning. There are things you need to learn. And you are busy praying instead of learning. Maringa akupe revelation. Kana pane chinoda kudzidzwa nekuzikanwa, zviitike. Uregere kunyanya ubatwa musoro, ubatwe mukati memusoro. I always give this example. Kuti munhu paanoberekwa anotaka kubuda musoro. Nekuti panyika pawauya usati wafamba panoda brain kufunga. Sangofamba ngadzidhonze mushi. Saka tona ana chiremba nyange vakanzi vafunda sei. Vane chinhu chavasingagone kuita. Vanogona kupa munhu artificial hand, artificial leg. Akusati kwane artificial head. Ukatodambuka musoro zvavharana. Musoro uri so valid, knowledge, information iri valid. Unonorarama usina gumbo, usina robo, usina nzee. Vanokupa zva-artificial. But kana usina musoro hakuna artificial head. The head must be real. Knowledge must be real. Ngaitsvakwe. Iwo Mwari vachinoda kuponesa vanhu. Vanotanga vaisa research. Kuti ndikadzika ndiri Mwari vanoponerewo, vanozotiza. Vaita kuberekwa nditeka cheche. Vandigamuchire, vandirere, ndozovaponesa. Usavidza kuti Mwari vangu asingagone kuita one time. Kungodzika zokuti ga. Munhu ngaatendeuke munofira mahara. Ndatouya izvezvi. Kana ngori dzamheni dzichikrosa pasi nezi ka. Ubva utarosa kuti munhu ngaatendeuke ipapo handamafanisi. Havana kushandisa a threat to create fear. Vakashandisa love in a systematic form. Munhu akatoberekwa ari Mwari. Unto us a child is born. Unto us a son is given. Chiri kutaurwa ipapo chinhu wani ndiJesu. Ndiye the son, but he was a child that was born. Kuna kuti Mwari vakada kukupa zvimwe zvinhu. Vanokonzerewa kuti utakure nhumbu yacho uchibereke iwe wakachipiwa. Mary haana kutipa Jesu, akatipa chatakapiwa naMwari kudhara, asiri akatipa. Hosepipe haitipe mvura, inongotisvitsa mvura iri kubva kutepi. Mary ihosepipe yakatisvitsa zvakabva kuna Baba. Amai Maria ndima amai vacho. Maria akasatenda muna Jesu antonyura. Asiri akatipa Jesu takamupiwa naMwari. Iye akatisvitsa zvatakapiwa. Saka pamwe pacho Mwari zvimwe zvanoda kukupa. He wants you to carry the pregnancy and in nature the gift till it helps you. Kutotakura nhumbu yeruponeso rwake. Baba kune zvimwe zvokuti Mwari akada kukuponesa. Ndiwo unoenda kulebha. Afunga kukuponesa unochema uri kulebha uchiponeswa. Miracle pakupiwa kwaJesu yanga isingaite paida systematic form. Hazvitadze Mwari kungovhura denga Jesu wodzika kuti ndauya wakomana munhu ngaatendeuke. Ndudzoka namai manje munofira mahara.
But there are things that God can do in a systematic way. Can we stand? I need to pray. Baba ndinona mata. Ndinotaura protection pa festive season pa maholiday akadai. Mweya yese inoda ropa. Ndinoidzivisa, ndinoraira. Mweya yeropa, ndinoraira. Ndinotaura the blood of Jesus. Ndinosasa ropa regwayana. Vanhu vari pano nemhuri dzavo. Baba pavanofamba, michovha yachakwira. Mweya yechina inoda ropa painosimuka. I speak the blood of Jesus. I speak the covering of the blood of Jesus. Gavachengetwe. Kumweya inoda tsaona. Gavachengetwe. Ropa ra Jesu ndaritaura pamusoro peupenyu hwavo. I speak life and life in abundance. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless you people. See you again tomorrow by God's grace. Thank you so much.